Nhau dzomanhoko 16 kubvumbi. Mutungamiri wenyika ovhura zviri pamutemo nzvimbo yokufonera inobata dzihwamupengo. Kambani yomurwa Diamonds yasimudzira urongwa hwekutsigira hurumende mubasa rekuwisana nodzihwamupengo. Danho rokuisa nzvimbo yokufonerai rakakosha sezvo richibatsira vanhu kuti vawane rubatsiro uye kana paine zviri kuvasvotogora zvinokwanisa kugara zvagadzirisiwa. Kubuditsiwa kwemashoko nokushambadziwa kwawo kwakakosha mukuwisana nodzihwamupengo nokuti vanhu vazhinji vari kuziva zvese zvinoda kuzivikanwa nezvechirwere ichi. Asika zvichatoda kuti mukuru wenyika asitikiwe urimbo kuti ambogara pasi. Dunhu reMatabeleland South roita chirwere chinonzi mhutu chatekeshera. Nzvimbo dzinosanganisira Gwanda neBeitbridge ndidzo dzakanyanya kuwanditsa vanhu vari kuhwara. Beitbridge yegani yakaita vanhu vanopfuura 600 vanhu vahwara nechirwere ichi. Urwere uhu hwabva hwapa vamwe vakusha kuti zvimwe ndiro dzihwamupengo rasimudza musoro nokuti zvimwe zvarinoita zvinogona kuita somunhu ahwara nechirwere choumhutu. Zvave kutoda kuti hurumende itore matanho okuongorora kuti vanhu varibe kuchirwere cheCovid-19 chere. Mune imwe nyaya, mumwe murwere wedzihwamupengo otekaira hache ari behanya. Mudzimai womurume akapedzisira kupfa nokuda kwedzihwamupengo munzvimbo yobulawayo odoka ari kupembera hache kunge udombwe. Wakamuona wakatoona ari kutekaira hache kotsvaka upfuno zvimwe zvisinei kuti ari kuziva kuti akatakura utachiwana hunopararira nyore. Muitiro wache wasiya vamwe vachiti ngaasungiwe nokuti ari kusikinya tukono zvemadara ache achirekawo zvichengetedza nokuchengetedza vamwe. Vamwewo ndivo vari kuti hurumende ndiyo yakasikira vanhu mwoto muziso ipo yakarega kuisa vanomuchengeta paumba pache kana kugomupa zvokudya kuti adipfame achidya ari panzvimbo ibodzi. Heno zvichazobuda munyaya iyi tichakunyepai wabi yangu. Mune imwe nyaya, mumwe muzvinabhizimusi odemba upfumi hwache. Muridzi wekambani yeMashwede Holdings ari kuyuwira nokubiwa kwaakaitiwa mari inokwana zviuru 100 zvemadhora okuAmerica. Ari kuti akabiwa nevamwe vashandi vache pabodzipo nevamwe makororo anobaka pakata pfuti. Kureketa kuno akavhura nyaya kumapurisa muHarare asi kwaye ari kuhwara nomwoyo nokuda kwenyaya iyi. Wakomana wakaita hwekumugwema kusiya akati tasa hawo pawakamubira. Dzoupfumi. Bhangi guru ronyika rochachuliwa nhindi yonyamari iribe kuibva. Bhangi iri ranga riri mubishi kukwatisa rimwe gwaro rokurondedzera mafambiro achaitiwa pakuti nyika ireke kuseenzesa mari yokuAmerica kwemakore 5 achatevera. Izvi zvaitiwa zvisinei nokuti ivo wakati wakatopedza urongwa hwekubisa mari yokuAmerica ipo wakambunyikidzwa vanhu vachivapa mari yavoyo iribe uremu yobond note. Nyasi bhangu gururi raburitsa mashoko okuramba gwaro rakatenderera padandemutande nozuro kuti njaoba. Wakabva waita kutanika vanhu wavaiti ndiwo wakatengesa gwaro riri kuwatapowo nhau. Nhaka gore rino kune wachazvimbiwa idi. Dzopasi rese. Mamwe makambani makuru anoita zvomuchina yemazuva ano kuIndia oringira kudurura mari muhomwe inodusa. Makambani anoti yeTencent, Alibaba pamwe neSoftbank ari kuita kumubvutidzana kudira mari zhinji kuwagadzirewo zvishandiso zvepamunharembozha kuti vagobatsira vanhu kubheja zvinovapa mari yakawanda kudarika iri pamutemo. Izvi vari kuita kuti vagone kunzvenga mutemo uye vachishandisa mateya omutemo wekubheja yemunyika iyi. Idi ndiko kuda hawo kuzvibatisa nomusungo wegani. Iribe anozochema nayo kana wachinge wagwamiwa mangwana. Mumwe mukuru werimwe dunhu rekukinya oita mapwapwa. Kukuita kwache akakuita apo akanyepa vanhu kuti wachaisiwa kamwe kadoro kanonzi Hennessy muzvipo zvokubatsirikana nazvo zvichabva kuhurumende yawo.
akaingidzira achiti kadoro kari kuisiwa kuti wagobatsirike kurapa mupengo, izvo zvinova zvabva zvarambiwa newabiki kadoro pabodzi United Nations weWHO. Idi dai kunyara kwaiuraya mukuru uyu angadai apfa ache. Kwanyasi togumira pano abe yangu, ndini wenyu mhandi wewo nawo.